Madoka chere mabuja akanaka tauya nadzo nhau dzanyasi zuva rechi20 nonhanhatu mwedzi wemhepo. Ipapa takuverenga makore 5 kubva papfa Patisoni Dzamara mbi yedu zvakaita kuhwadza. Tikunoramba tichinoti mweya wacho urambe wakazorora murugare. John mushaya wanhu ati ndinoda kugoita ndini ndinosarira ndega ndegani. Ipapa ari kutoreketa kuti takupirindapo kare imwe mari mhanduwe yomazigi. Kwaiye mazigi atakunadzira ipapa akagadziriwa zvisvinu akagadzirisiwa zvakanaka kureketa kutoti pano nyaya mhanduwe wanhu ndosaka muchiona vachizoramba kuisa mari mumabhengi. Ipapa pariba ari kuziva kuti ichaburika rini mari iyi, asi zvazviri kutoreketa izvozvi pakaita kunyangariwa, pachaita kuchohwa wanhu ipapo. Regai tirambe takaringa tinozokunyepai mhanduwe kana pane zvimwe zvaburika. Kwaburika vhidhiyo yaburitsiwa nomunhu ari kunzi ndiJoji Charamba achiburitsayo masoja eZimbabwe atengerwa dzimwe motika dzohondo. Zvinoita kuhwadzawo dzimwe nyika dzinoita kutenga madhironi mhanduwe. Isu tiri kuti ananga ndege nomotika dzohondo dzomatengi dziya hino kuti dzichaita sei. Wamwe wagoti dzakanhadziwa kuBrazil, wamwe wari kuti heno, asi regai tigoramba takaona kuti zvinotibatsira chere kana kuti paribe chazvinobatsira. Nyika nyasi yavhunduka ichiona mapurisa ozita rapi ari kupa kuchengetedza kunayo mapostori ekwamadzibaba akaenda kopuwa motika naWikinere. Mhanduwe zvati zvamboitika baizvi mapostori ekwagwanzura. Regai tione kuti wakatsika papi chaipo. Tinoramba zvedu takaringa asi mapurisa ezvaaita paribe chisvinu ipapo. Regai tirambe tichizokunyepai kana pano zvimwe. Wakuru weZimbabwe Agricultural Society wanoita ndiwo mutambo Agricultural Show. Wakuru weZimbabwe Agricultural Society wanoita ndiwo mutambo weZimbabwe Agricultural Show wati Ramaphosa ndiye ari kuuya kovhura zviri pamutemo kupera kwesoro rino. Tikati zvisvino regai tigoona kuti vanenge vachivhura kusvikira papi, zvinosvika papi, zvinoperera kupi. Zvese izvi tinenge tichizokunyepai mabuja. Iwo mutambo show uri kuitiwa kaSondo rino kusvika musuwo muGwera. Tinenge tichikunyepai zvimwe. Apawo wanochengetedza mhuka munyika woZimpax wapuwa mari inoita zviuru 20 omari yekuAmerica. Iriyo zvinhu zvakaita maunifomu zvokuenda kuti wagare musango pokare nezvokuti wabatsirane kureketa wachitsvakana nokudidi. Zvese izvi kwaiva zvipuwa inonzi World Wide Fund for Nature. Kuti makorokoto maita henyu wabi yedu. Ipapa pokare kwaiwa Zimbabwe wari kuSouth Africa wakutoda kuti wanhadzirane homwe mhanduwe yokuti igowabatsira kuenda korapiwa kuzvipatara. Regai tione kana wakazvikona izvozvo, nokuti wakazvikona aiwa zvinenge zviri zvisvinu, asi wakazvitadza panenge pakanyangara. Ipapa zviri kuburika izvi nokutoti wakomana wodhudhura wari kuti dauramba tichikusvinai kusvikira maburika muri kugorapiwa kuzvipatara zvedu. Kunoregai tigoona kuti zvinoenda nepapi. Wamwe wanoita zvokuwira kodzero dzevanhu muSouth Africa wanoti Helen Suzman Foundation pokare neakanzi Consortium for Refugees and Migrants in South Africa wari kuti hurumende inofanira kuti inyepe vanhu veZimbabwe vane mapepa oZTP kuti chii chiri kuzoitika, zviri kupera sei, zviri kutekaira sei. Regai tirambe takaringa kupaona ipapo kuti panenge pari kuenda nepapi. Pano dziso redu chaipo ndo pano mwoyo yedu Ipapa hama dzedu zhinji dziri kweikweyo
kuSouth Africa ko rikaiti kuona kuti zvinopera sei. Vamunangarwa vari kuti ivo hurumende ida kugwesa mabhirioni 2 chaiwo mari yekuAmerica mumakore 10 kuti warimi wakone kuboya zvinovabatsira zvinovayamura. Kana vakazvikona izvozvo aiwa tinoramba tichivatenda. Rekai tigoona kuti vanoita bachere zvavagoita papfumvudza zviya zvokutoti vanhu vakavhiringika. Rekai tinoramba tichindokunyepai. Kuna varume vairi mhanduwe vanoti Rizini Chimanya pokare naFelix Chango. Mhanduwe waipechedzewa makore mapfumbamwe, wanga wapiwa makore 10 apa wakabvuma hawo kuti takaba katatu ng'ombe kwaka vanhu vakasiyana. Ivi munondoziva kaa kuti kubatiwa nemombe yokuba makore mapfumbamwe haribe kana kureketa kana kubvumana kana kugwerana tsitsi mhanduwe paribe ipapo. Kuno wabvanza wanga wanyanya kuchipisiwa nekuti wanga wapiwa makore 13. Pakanyangara makore 20 warimo mujere. Inhamo chaiyo. Umwe anonzi Wadzanai Siya Machira mhanduwe aita kuhwadzisiwa ipapo apuwa gore rokugara mujere nenyaya yekuchengeta yokubatiwa zvinhu zvinodhaka zvokokeni. Tikati watomuita zviri nani kutomupa hawo gore ribodzi basi. Dzimwe nyika wanobva watokupfura kaa kutopfa chaiko. Rekai tione hedu kuti zvinoenda nokupini. Apawo mapurisa ozeta rapiwa agoti wakomana goitai tusvinu. Ari kuona kamwe ari kuita sokunzi ari kuhwara nopfungwa achigwarasha vanhu mhanduwe kuraya watatu kukaro ikuku. Heno kuti ingozi cherekana kuti zvinezvi nopapiwa wakomana pakanyangariwa chaiko. Jobho Sikara agoreketai kutoti zvamuri kundiona ndakadari pandikuenda kuJoburg koparura bhuku rangu. Venancio Mondlane ndiye anenge ari munhu anoremekedziwa ipapo. Uyu ndiye anopikisana nohurumende yekuMozambique. Tione kuti zvinopera nekupi chaiko. Apa izvezvi makurukota agoti tabvumirana kuti tibise imwe mari inodiwa dzomutero nomarezinesi kuti vanhu vakone kuita bau rokuvhurira makambani avo zvichibva zvatekaira zvakanaka. Tirambe takaringa pandiwe kuti panopera nokupi panoenda nokupi. Tinenge tichizokunyepai. Ipapo pokare kwai Zimbabwe iri kutetemeka mhanduwe pakutenga mapanere okawo kugaya magetsi nozuva. Kwai muAfrica muno South Africa ndo inenge iri pamusoro tikaringa kusadhaki kweduno yakatenga mapanere anogaya magetsi anoita mamirioni mawati 3,494 3,784 megawatts pachirungu. Zambia ikata 224 424 megawatts pachirungu. Uku Mozambique ikaita 344 344 megawatts pachirungu. Tigoona kuti zvinoenda nokupi asi tikuramba tichindotenda ipapo. Tikaringa dzirikitika pasi rese kureketa kuno pasi rese papa muSouth Africa kwai vanhu vahwadziwa mhanduwe kwareketiwa kuti kwai komishini yakanzi igoferefeta zvakareketiwa naiye Mukwanazi kwai yakanyimiwa mari yokuita basa rawo. Panochanja chopfene ipapa. Tikaiti goona kuti zvinopera kupi zvinopera sei. Apawo aisiri kuti takaisa mapato mamwe anopikisa 34 taano mapato anoita 442 472 political parties pachirungu. Mhanduwe pakaita kunyangariwa idi mari inomasimba zvinodiwa muSouth Africa mumu. Izvezvi kureketa kuno kwai bato roRise Muzanzi, bato roBhosano, bato roGudhu ndo makuru mamwe anopikisa ari kuita akatomboka nyaya yekuti wabatane waronge chinhu chibodzi waite bato ribodzi. Tikaiti kuona kuti vanenge vachitora vanhu vakawanda sei kana zvakadando. Ipapa pokare mhuri yokwarungu yahwadzisiwa mhanduwe kwawanga wada kuenda kudare guruguru robumbiro romutemo wanzi aiwaba tirikudai ino muno mvumo bai kusvika ino.
zvinenge zviri kuvaremera. Regai tigoramba takaringa hedu kuona kuti vanoipedza sei, asi pano nyaya chaipo. Kwai kuno vanhu vanoita mazana mashanu chaiwo wabva kunyika yoDRC vachienda kubenuka kunyika kwavo kunyika yoRwanda. Wanga vari kupotera kuDRC. Zvakaita kunyangariwa wakomana. Regai tigoona kwazvinoperera. Japan iri kunzi iyo yagototi tinoma maguta 3 atinogona kuisa vanhu vekuGhana, Tanzania noMozambique, kusanganisirawo kuNigeria vatagokunyepai mazuva apfuura kuti vakapuwa guta ravo ravanenge vachinzi ndo kwavanogara. Vanhu vatovhiringika chaizvo kurwadziwa nazvo izvozvo. Regai tione kuti zvinoenda nokupi chaiko. Nyika yoFrance kwai yabenhutsa ipapa musoro waiye mambo Toera wekuMadagascar wakanga watora mugore ra1897 kuti zvisvinhu zvawabenhutsa idi dai waramba wachiita kudando. Apa izvezvi kureketa kuno kwai no vanhu pasi rese zvakaitiwa anoIsraeri zvokuuraya anakadzitape zvinofanira kushoriwa nevanhu vese. Regai tigoona kaiwa ana America nana Britain vari kutoita kusimba chaiko kutsigirana nayo Israel yacho kuti zvinoenda nokupi chaiko. Regai tinenge tichindokunyepai kwanyasi. Haiwa mabuja tadipfama ndini wenyu mhandiwewo nawo.